Ivo vakafunga kuti humiliation will lead to suicide. Kwete kuno. Inini ah, ndakada kumboisa tambo muhuro. Ndingoona kabhodhoro kepipi. Ndikaona ikochona tema. Ndakaikochona fast. But no. Kuti Mwari munozonditi chii ndatiza kabhodhoro ako. Life yakanaka mukabhodhoro ako. Ndobva ndaremerwa zvekuti ndobva ndarema. Pandazvikanda muhuro ninge. Aiwa maimbonomwa pipi ndodzoka mama nje. Ndichingonorwa kahafu ka. Ah, ndakati kundi chito sei kuini. Zvekupenga zvozvicrisis. Ndizvave zvinandiona iri kuitika iyoyo hande. Chisingisini chayo. Handei. Ndakatanga kundi ndakazoshamisa yatova Monday. Apa yange iri Saturday ndisandada kuzoura. Apa watova ku Cape Town. Apa ndato Mad Boys promotions kusadaro. One. Vamwe vanhu vachiti masports apera. Utotangidza masports. Nekuti iwo baba wako Sticks Mutize vakatamba bhora kudhara zvikapera. Vana vevamwe hauchadi kuti vatambewo bhora. Hazviiti. Pedzai masports. Anoperere. Hanzi ame chigatapedza basa tembo. Kwamangwana munoshandei. Ah. Kana basa racho ranzi ngatipedze nhasi. Zvekura nyika yaita se yagoma.